dambudziko ikwasokoneza uyamenywa na bzvindu zvichirewambo kuti ndifuna kudya nyama. Uyu musikana anorwa nezvinhu zvitotaura kuti ndoda kutodya nyama. Zina kuchitwa ni unoitwa nini musikana? Kumui kwanu kupona? Kumusha huko. Ndio umenywa na bzvindu? Ndio unorwa nezvinhu. Zvinatanga liti? Zvakatanga kuitika lini zvinhu? Una makore mangasi sokonesa? Makore mangano zvichikunetsa? Mamuna ulibe? Murume wakamboita murume. Kwa karuboni mamuna? Izvo zvaripo. Yobona mamuna? Muzukuru anzona murume. Mudati chitenda nkani? Murati nawo yenyu itwe sei vazukuru? Rebja mukufuna. Kavaizva muri kuda ino. Muzabwera kashuri muchira zvinhu zvedu zvikakwata magwino. Ndati pamunodzoka muchange muchizotaura kuti aiwa zvinhu zvedu zvese kuri zvaro. Ukama wacho wakamira sewewe? Chama sisters. Oh, okay. Mizi mugara mundoro. Mizi mugara mundoro indogara kweru. Indogara kweru. Uyanogara kuairport. Okay. Mudati chitenda nankani? Mudati chitese ko nenawo. Togadzirisirwa nawo dzedu sekuru. Tindorwewo, tiwanewo mabasa, tibatewo zvinobatika. Zviri kurova musikana uyu zvipere, zvidzokere kumuridzi wazvo. Saka naye Brenda. Kuepo togara nani? Togara nani musikana? Nyama nawo. Saka zvakatanga sei kuti uzonoti pane zvinhu zvikundurwa endi chii chinoitika mukati meupenyu hwako? Zvakatanga ndakafanira 3 months. Ndichitemwa nemusoro. Everyday musoro everyday. Then musi wa11 May ropa wakabva ndakatoswera zvakanaka ndisingatongonzwa musoro. Ndakazotanga kuzwa kurodzwa nemusoro kumazuva adoko. Ndatanga kurodzwa nemusoro ndopa ndakabva ndaitobika kapu yangu yetii. Saka pandakadurura kapu muti pandakakota ndichida kuti ndiise shuga ndopa ndakabva ndanzwa chinhu chakandirova kunge ndatemwa nechinhu kugotsoka. Pandakabva ndatanga kunzwa musoro wangu kwabva kutanga kurwadza zvakaomarara. Watanga kurwadza ndipo ndakabva ndazodonha ndakazokundopesera kuziva ndadonha. Then ndakasenda kuzongotsanangurwawo nevamwe pandakamuka. Ipapo ndinenge dzinenge 2 hours. Ndakangodonha pakazodaidzwa chechi kwakuti ndinamatire ndomuka. Okay. Saka zvinouya kwauri interview yakamira sei paunorohwa ipapo? Ndinongotanga kunzwa musoro nefrendo. Musoro ndinotanga? Musoro ndinotanga nekuremerwa mupendekete nemusana. Iwe seBrenda so wakambosvaga? Hanzi chii? Senge pachina pandinodonha ipapo kana pakadaidzwa ichechi ndikanamatira. Inangwa ndinechani chisiya ndezimda kusana vanoshinzi vanobuda dhimene ndinenge tichitaura kuti tinoda kumudya tinoda nyama. Kutumwa kuti tinorya. Okay. Sekuru, dambudziko rakamira sei riri pavazukuru? Dambudziko nalo vadzukuru vangu. Uchadide kufirisira afa kufiriseni. So ndaima imfa yacho. Ndambomisa rufu racho. Yankani afitizo kumwe kwao. Nenawe waro kumisha kwao. Fitizo ndodzidzana madzina kuti pampepo ndidzireve zvichita lini. Ndotodzidziva nemazita. Asi kuti ndidzitaura zviiti pamene. Mbezesa. Ndichareva fitizo. Nditaura yangu. Pasiri pampepo. Pasiri pampepo. Unoti ngachitedani kuti mutoe tumutanize, asi tufuna tumutanize. Asi kuti toda kuti tumudaidze. Abwere. Auye pana ataureka. Ufiti umare. Uroyu upere. Samataniza atikatichitama napashure wachachi ule. Ndio ndakamboita kune wechechi uya mdikoni.
Ndokhana ndatichite pa. Ndona yatoda tiite manje. Ngamthandiza bwere atsudzule vana. Daidza uye pana vasunungure vana vararame zvakanaka. Atambura. Vana vedu vatambudzika. Kani mene. Ndona uyacho. Ndonkani iripo. Ndona uiri. So apa takutotanga kutomenya ntchito yacho. Izvozvo tauda kutotangidza basa irozvi tiriiti. Kuti abwere. Kuti auye varoyiwa vauye. Akabwera pamide pamuti kumika pomwe. Akauya takumukanda pamide. Vantu adzirembo kwakukhala padze kuti kuna fiti chadidi. Vanhu vazive kwakugara kuti uyu munhu asiraiti muroyi. Apa vhe vasikana akushandisiwa kugona chipomboliwa. Vasikana vavo usiku vanorara vachirota vachirarwa. Mamuna palibe mamuna anatenga kungopomboliwa basa adagona basi. Mamuna atokana. Vakangorota izvozvo chete chero ari munhu anodanana naye murume uya anenge asachambode futi. Ndikunama. Ndikunyepera zvikuru. Ndikunama atsikana. Dzanyepera sikana. Kungogona chipomboliwa basi. Kungorota chete achirarwa chete. Dzamara munapata kutana naye Munhu waanenge achitodanana naye rudo ipapo pakati pavo pasina. Ndonkani kuchitika. Ndonawo hombe pane vana. Kushandisiwa. Vakushandiswa vana ivavo. Inkhani yonterera. Atiyo. Inkhani yonterera. Inawo yeunherera manje avaina. Yokonzeresa mumatambudziko. Ndori kukonzeresa neunherera iwo. Mvesesa? Konzeresa. Atambura nazvozvi. Atambudzika vana vanenge. Paliba. Hapana shuwa. Kuna kuti muntu wetu mutanize abwere. Tudati munhu yetu mudaidza auye. Mvesesa? Tsudzulana. Vana vasunungurwa. Kuna mubvunzo pomwe atsikana? Asikana ndibvunzei. Brenda, ndechekubvunzira nyase kuti ndibvunze zvikunetsa mukati meupenyu. Sunungukai. Unotobatsirwa sekuru bhozi isusu mhuri medu takasvarwa 36. Avasisi vangu vanhu festival. Vakaroorwa pekutanga. Svika vakarambana vakaroorwa futi pechi2. Zvabva zvanetsa izvozvo vana murume. Vamwe second born sisi vangu vabva vakaroorwa futi pekutanga. Varambana nemurume izvezvi vane vari pamurume bati kwangu kungogarawo. Obva kwauya mukomana wechi3 akaroorwa pekutanga varambana nemukadzi obva aroora pechi2 varambana nemukadzi izvezvi vana mukadzi kuchizouya handino murume ndikangokuroorwa pekutanga kwozouya munin'ina wangu anonditeera ari muimba yekutanga but kugarawo kwachona kwangu wangogara zvinongoti hapana zvekuita saka zvakaoma magariro acho anorwadza kana ukada kuti uite bhizinesi hapana kana chinombofamba hapana pese pamwe chingosvika unongoshingopomerwa unongoshingoita munyama pese hapana. Kuyona chekubvunzo here sekuru muzukuru wabatikana ndiwe mukana webvu zvese chemera kuna sekuru ndabatikana sekuru nauya mataure ndinotorota iri nyoka yondipinda ndinozopepuka neichitonzwa kuti ndakarara nemunhu asi nyoka iyi pane munhu anotouya nayo wekama achindiudza kuti uyu ndiye murume wako wekuope. Zveshuwa ndinoita marelationship akawanda asi hapana chinobuda pari zvino hapasisina kana undiziva ndakaitwei handizivi handitori nahameno ndakuda ndatone 2 years handina kana boyfriend handizivi kuti chichakaitwa pandati Ndonkana ndikuleya. Funa mumurege ulana madzina. Ndinoti musataure zvenyu, musataure Madzina bandu madziya basi. Mazita ndikumaona hangu pagirasi pangu. Funa kuti ndimutanize bwere. Ndinoti ndikudaidza auye. Mvesesa? Mwanzisa sekuru. Ndikutsudzuleni. Ndinoda kukusunungurai. Mvesesa? Mwanzisa. Saka munogara kugwero ndogara kugwero munin'ina wenyu kuyepo saka makabatana sei kuti muzoti handi kwasekuru? nguva yese aidona so hatina kumbopfira takazviona nekuti aigara kuno kwarati kunogara iye nemumwe munin'ina wangu isusu tiri 3 tinogara kugwero umwe wacho mukomana ari kusauthi saka taingoita zvokungonzwa nevekuchechi kwaenda kunzi anodona vachitotiudza kuti dai zvaikwanisika kuti paanodona timbomutora vhidhiyo kuti mubvume kuti ndozviri kuitika pavo paari chasara kuzongonzwa kuti mwana akafa
Saka takazombomuti chiuya kuholiday kuGweru muna pakavhara vanhu ndobva auya. Akangotanga kuti musana wangu uri kurwadza, anenge asachagoni kugara. Musoro wangu uri kurwadza, ndiri kuremerwa mapendekete, anenge akangogara akavata. Ndobva tati musi wa31 rega timbobuda timbofamba. Ndobva taenda kune vamwe madzibaba kwatakaenda, hakuna dare rakabatwa ratakanzwisisa. Ndobva tadzoka. Saka ndofunga pakufamba kwatakaita kuenda kwamadzibaba uko takadena. Takangoti tichisvika pamba pemunin'ina wangu tichiti tizorore tozopfuurira toenda kumba kwangu, ndokwaenda igara naye. Takangosvika tichiti tidike kapeti, iye anga akagara pasofa. Ndobva avhara kumeso kwake naye akati musoro wangu warwadza, musana wangu warwadza. Ndobva agara akaita zvekubhenda. Ndobva angorara akadai pasofa. Ndio pazvakangoperera ipapo. Brenda anga asachadaire. Ndobva tatozotsiya kumwa tii kwataida kuita kuya, ndobva tamusumudza, ndobva tamuratisa pakapeti. Kumusumudza kwacho sekuru kuti timubvise paanenge akarara, anenge achirema. Kurema zvokuti tinotobuda kana tiri 5. Hatikwanisi kumusumudza. Ndobva tamisa pakapeti. Anotonhora kubva kutsoka kusvika umo, nemaoko kusvika umo. Anoita chando kuita kunge munhu afa. Chamune muchingoona padumbu apa kuti munhu achiri upenyu chete, haana chanenge achanzwa. Takazama kunamata, tikazama kumumwaya bhute nekuti ndinoita zvechivanhu, vanin'ina vangu havazvitendi. Tikazama kumumwaya bhute, kumudii, kumukwiza bhute, hapana chakachinja. Ndokuzomutakura tikaenda naye kunonamata mumwe munin'ina wangu, ndobva anonamatirwa ikoko, ndokwakanomanifesta. Ndopandakatotangirawo kuzviona inini, asi pese apa ndaita zvekunzwa. Ndopandakatangira kuzviona. Mai vakamunamatira havana kuda kumupa nguva yekuti zvitaure zvakanyanya. Vakangomunamatira. Chaakangotaura ndechekuti ndiri kuda nyama. Nyoka dzangu dzese dzamusi kudziona iye. Akaregedzwa anenge achifamba kunge nyoka, kunge njuzu, hamino zvaanenge achiita. Saka takaona kuti taneta. Sekuru taingovaonawo pasocial media, taingovanzwawo kwatiota. Asi nhau yemari ndo yaitinetsa kuti tiibatanidze. Takazotaura nasekuru pafoni, vakati uya muzukuru. Tikasvika pakuuya, tikakwira tikauya. Ndobva takasvikawo pano. Zvinotenda. Sekuru, Bueno, heyo nayo yevazukuru venyu vatambura, mari havana, vasi vati tatambura tinoda kubatsirwa. ufuna kwatsudzura. Ndakuvasunungura zvishoma. Ufiti umare kutariza fiti yebwera apo yokhala apa ndoti umare. Uroyi upere, ndaidze muroyi auya. Mvesesa? Uroyi upere. Pasina Jojo umara lini ufiti. Pasina izvozvo aupere uroyiwo. Watamiza bwere fiti dzibwera apa dziredzeka. Na nyoka dzadzamazvo abweresepo pano mankwara akatenga yanyoka abweresepo pano tisho. Mishonga yake anoshandisa kuti kurara nevana izvese ndati zvive pana kuti zvipise. Mvesesa? Takuzisa wangu sekuru. Saka imi muchitarisa sekuru nezvaari kushandisa vana, upenyu hwemunhu iyeyo hwakatambanuka here zvekuti zviri kumufambira. Ufiti basi. Uroyi chete hapana chikumufambira. Ufiti. Uroyi chete. Aya, tinotenda sekuru. Kana dzomusapita kana atudzuka.
Tengana anthu kugundura bwere sudzukana nyambira